chokwadi chanyatsobuda pachena kuti aiwa zvigananda panguva inei zvatora everything munyika yezimbabwe. Hapasisina any sector rinoonekwa kunzi apa hakuna zvigananda zviri kuonekwa kunzi zviri kubata-bata. Ndisanapera mashoko ari kuonekwa kunzi even vakomana veG40 vana Severs Kasukuwere panguva inei voti aiwa zvinhu zviri kuitwa nemutungamiri wenyika yeMasodamuzo Mnangagwa nevanhu vari under him vanoonekwa vana Tungwarara, vana Wicked Chivhayo, vana Tagwire and the likes panguva inoi they've captured the whole country. Sanapera mashoko amudanyirwa pana apa subscribe like wata on the bell icon. Zimu ainoposa iposa yataona Severs Kasukuwere yakanyora ichiti zvigananda if taken everything literally. Panapa Kasukuwere angabuda nyora achiti I am completely intrigued by how government ministries have remained docile and unable to fight for their allocations to run their departments. Tungwarara and Preview Limited have taken over the renovations of Parenyato hospitals. Where is the Ministry of Local Government and Health? Outsmarted. This Chigananda is towering over the whole vet ministry and distributing funds, while is the minister responsible for introducing him Bakiti. Mashoko anobuda nyogwa panguva ino vana Kasukuwere vachachiti aiwa vana Tungwarara zvigananda ndozviri kuonekwa kunzi right now zviri kunyatsomedla zviri kunyatsokuita zvazviri kuda nenyika yeZimbabwe. Even maministers ekumadepartments iwo kunyange ariko havasi kuva involved. Mukatarisa kumawo veterans kune maministers ekumawo veterans, mukatarisa kuhealth ariko maministers ekuhealth, even mukanotarisa kutransport maministers ariko, but zvigananda zviri kuonekwa kunzi zviri kuya zvichioverrida, zviri kuya zvinotora that responsibility zvichigireba matenda zvichiita zvazvinoda even maministers eko ariko right now. Nyaya iri kutsviridza inhau aiwa yetenda iri kutsviridza yemacancer equipment iri kuonekwa kunzi hakusati kwamboitika tenda yakadaro inosvika $500 million. Pana vanhu vari kukomplaina vanyatso kuonekwa kunzi aiwa mari iyi saka ichabhadhara matendasi awa ichambobvepi. Chinyanya kugwadza vanhu ndechekuti inozozvikanwa mari iyi iri kungopinda mumaoko ezvigananda. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.